What is your occupation? Unomboita nezvei iwewe. Hatisungotaura basa raunoda. There is something that you do so well that it makes a way for you. The Bible says a man's gift will make a way for him. Pane chimwe chinhu chichaita kuti vabvunze, hanzi David, zvikanzi mwana wani uyo. Pane mamwe masangano kwaunoenda umo munhu anorova testimony nekuti uchipedza kunoita chechi mumwe mamusina umwe munhu. Uya uya apa testimony ndiani? Asunungura mweya wamwari ukafamba kudaro. Thank you for watching. We hope you have been blessed. For full videos as well as more sermons and teachings from our ministry, visit our Facebook page at Out for Christ Ministries International. Remain blessed.